Okay, makadii. Choti totangira nyaya iyi zvayakaita yakadai so. Kudzi anga ane 25 years. Aigara nemurume wake ainzi Shoni. Saka vaingoita ma-up and down vachinetsana vombodzokerana vachinetsana vombodzokerana. Munongoziva munhu kana achida munhu wake. Shoni anga akaendesa hake tsvakirai kuno kuna mai vake kumusha kuti inini ndini ndakaita sei ndiri kugara nemwana zvamunongoziva zvekungoti ungogara nemwana vana vasingazivi vatasenda mari kunana mai vake. Inini ndiri munin'ina wamai vake. Then Kudzi naShoni vakatanga kunetsana. Vatanga kunetsana Kudzi ndobva ati mama munditsvagirewo basa, ndiri kuda basa, ndimbotsvaga basa chichi. Ndikati oraiti vandamutsvagira basa. Ivo vaigara kuMamelodi ndichigara kuno kuSunside. Kudzi ndamutsvagira basa ndobva atanga kushanda. Saka Kudzi akatanga kutaura kuti akanetsana nemurume aiudza mai vake vanogara kuMamelodi, munin'ina mukoma wangu futi, kuti mama tiri kunetsana naShoni so. Kunetsana naShoni so. Saka Kudzi vainzi vagara for 5 years to 4 years here handinyatsiziva zvangu. But Kudzi pane paakazonetsana nemurume wake last month vachinzi aona murume, pane munhu amufonera achiti aona murume ane girlfriend. Saka hanzi akaenda pamba pegirlfriend akaona motikari yemurume wake yakamira pamba pegirlfriend. Ndobva aenda ipapo akasvikira murume wake akarara nemusikana uyu. Saka Kudzi hanzi akabvunza kuti ko ndezvipi zvauri kuita izvi. Hanzi Shona akapindura kuti siyana neni. Plus iwe hanzi hauna mwana here. Hatizivi kuti vakapindirana vanhu tu ava ndivo vaiziyana. Saka uyu ndobva hanzi Shona akabva audza Kudzi kuti iwewe hauna mimba, uye atori nemimba yangu. Hanzi Kudzi akangobva angobuda ndobva aenda kumba ndobva atanga kuchemera mai vake here. Vaavaudza situation. Mai vake vakati kuti Kudzi last week vakasenda maaudio vakati vari kuZimbabwe Kudzi because ainzi achiri ikoko akatombonetsana. Vanetsana Shoni kuda kutotora banga kuda kutojungani Kudzi achinzi airohwa here. Hatinyatsoziva kuti vaiita sei ikoko. Kudzi wacho ane munhu waaiudza kuMamelodi. Ini isusu aingoitudza zvimbichana kuti mama ndikunetsana naShoni, totomuti ashingirira dzimba ndozvadziri. Mama ndazoda isu ndokufunga kudai ndambomusiya. Even pavakambonetsana pekutanga akatouya kumba akatoti mama ndakumbobuda munomu ndimbomusiya Shoni azodai ndazosangana ndikuona mufoni make mune magirlfriend ari kunetsana naye chichi. Ndobva atomboya bva togara kumba. Ndikatoti Kudzi unoziva kuti sometimes varume kuhura kwavari kuita inyaya yekuti hausi kushanda, vanotora advantage yekuti hausi kushanda. Saka dai watsvaga basa mwana wangu zvikanzora aiti mama. Ndobva auya bva adzokera akati mama Shona akumbira regera. Ndikati akumbira regera zvechokwadi. Ndepekutanga. Pechi2 paakazouya mama wekuZimbabwe, musisi wekuZimbabwe ndopavakazoisa maaudio vachitaura because iye murume akatora foni yemusikana. Uye akuti ndipe foni yangu, murume akati isa password. Uye akati inini kana uda kuti ndise password ndipowo yako tise password. Hanzi murume ndiye anga kugara nefoni tichitrai kuisa mameseji Kudzi anga asingabatiki. Ndopa akauya nekubasa akati mama foni yakabiwa yakatorwa naShoni. Ndikati kwanogotorere Shoni isusu tinozomuona tinotaura newe sei. Kanzi handisi kuziva kuti akatorerei foni. Saka musuri kundoona ndisiri paonline. Ndobva Friday ainzi mai vacho vati Kudzi bva ipapo enda kuna mama vari kuMamelodi. Akabva aenda kuMamelodi nehembe, akabva kutora hembe dziya. Shoni akatora hembe nebhegi vainopa mama maishama. Vamusira chii? Vamungomusiya pagedhi ipapo. Saka hatizoziva kuti vanhu avaionana here kana kuti vanga vasingaonani.
munhu uyu akabva ane nhumbu here kana kuti akabva ane chi hatiziye. Saka Kudzi uya akaenda kubasa musi weTuesday. Aenda kubasa hanzi akatoisa kabhegi kake, nditori nawo mapicha, sadza rake rembuwa nelunch box yake. Hanzi asvika kubasa ndobva atotora porridge ndobva atanga kudya. Paakutanga kudya kudaro hanzi vatopiwa mai vepanext vanga vari vaaishanda nawo. Saka kuma11 12 patazonzwa kuti hanzi akatoti kubasa ndoda kumborara, nyama dzangu dziri kurwadza. Asi Kudzi paaienda kubasa aiudza vanhu vekubasa kuti nyama dzangu dziri kurwara, ndazodai so. Saka mai hanzi ndobva watoti Kudzi rara, kana maneja auya tozoita sei tokumutsa. Kudzi hanzi bva hanzi maneja paakauya ndobva vamumutsa. Vakati maneja auya hanzi akatopopota akati muri kundimutsireko, inini handizi kuti ndakaneta plus nyama dzangu dziri kurwadza, ndachida kumborara. Hanzi mai aya ndobva achipedza vakudzika masteps. Kudzi uya ndobva angodonha. Kudonha kwaakaita hanzi akatanga kuti mudumbu mangu. Ati mudumbu mangu hanzi paakutanga kubuda furo mukamwa nemuhunu. Vanhu vari kubasa ivava hanzi vanhu vekubasa ndobva vatoti vavashedza vakati, because kwandiri inini vakanditi mai Gugu muri kupi? Kudzi adonha kunoku tiri kuenda naye kuJacaranda. Havana kunyatso explaina zvakanaka. Ndikati kuhospital yamuri kutaura muri kumaMelody here kana kuti muri kubasa? Zvikanzi aiwa muno muSunnyside but tiri kuma hospital yavakati clinic yavakataura kuti tiri kuenda kunoona doctor ndeye kumaJacaranda. Vaifamba naye. Saka isusu ini ndikati alright, ini ndiri kubasa izvezvi ndinochaisana 2. Ndoda kutokumbira maneja wangu ndiita sei ndiuye ende ndindavhura shopu ndiri 1. Saka pavakaenda naye vachisvika kuJacaranda uko, munhu aipupuma furo, aibuda furo mumunhu. Vakasvika ipapo ndobva vatobvunzwa, vaudza dhokta kuti tauya nemunhu. Dhokta uya ndobva aramba akati ini handikwanise munhu uyu, hanzi akangona munhu uya. Ndobva angoti no, munhu uyu endai naye kupi? kuSteve Biko. Vanhu vakadhiraivha kuenda kuSteve Biko. Vadhiraivha kuenda kuSteve Biko vakasvika hanzi bva vati tikuda mapepa emunhu uyu. Kudzi anga asina pasipoti, anga asina chii. Vakaenda nemukadzi wekubasa kwavo nadhiraivha wekubasa kwavo, asi mukadzi uyu akati ndakaenda neambulenzi hazvina mhosva. Ndobva vaisvika ikoko bva vadzoka. Handiti mungona vadzoka kunoku hamene vakadzoka zvokumanguwai. Munhu wekubasa kwavo ndobva auya akati mai Magugu mukudiwa emergency. Ndikati ona inini pana vanhu pabasa ndikuzama kuda kuti nditraya nemurungu, ndinouya but ndiri kuchaisana 2 ndinouya. Hanzi vachisvika apa vakangomuradzika pabasa. Vamuradzika inini ndichizochaisawo ndichizoenda na2. Ndakasvika ari mumota kudaro bva taenda nasecurity nemotikari yepabasa. But hanzi endai paprivate doctor. Vataenda paprivate doctor pamid city, it's about 10 minutes kuti ufambe kubva panapa kuenda papo. Tichisvika ndobva taona doctor anga aripo. Driver akadzika ndobva ati adzika ndobva ati bva anomuona driver uya akati munhu uya I think atora something poison kana chii, hatisi kunyatsoziva. Ngati bva apinda bva anotaura nadoctor. Indakagara naKudzi uya ndakamubata ari kungopopoma fufu muno. Kudzi chii? Haasi kutaura. Kudzi zvazofamba sei? Haasi kutaura. Kudzi uya akabva aenda, takabva driver uya achidzoka akati ndamuexplainera doctor uyu ati haana chubwe inokwanisa kumudhirena kana kuti ameno zvaakataura. Handei andidirecta kuna mumwe private ari kutown huko. Saka takaenda kutown kuya takatendera tichitsvaga tichichaya paipa vatatanga kutendera. Pari kutendera ipapo ndobva taenda pana private doctor iya takazosvika. Driver uya ndobva abuda ndobva ati ndakamubvunza hanzi akataura nadoctor uya amutsanangurira hanzi haana akati situation ine nemunhu wenyu endai kudzokerai kuTswane bhosi isu hatikwanisi kumutambira munhu akadai. Driver akati inini ndaneta mama, kubva kuseni ndachingotendera neuyu, sezvo muri comment tikati nehama dzenyu, ini ndakunokusiyai pamba penyu muzotakurana nemwana kuenda kupi
kuenda kuchipatara munoona minzi dzekuti mwana uyu arapwe. Ndikati alright. Pandatanga kufonera murume wacho kuti ndo situation iripo panapa, but pavaienda kuchipatara pekutanga zvakanzi akati udzai Shoni kuti ndipei foni yangu, ndo muromo waakataura. Tasvika panapa kuti ini ndandiri 1 security takutrai kuti timuburitse kudziyai, ndakatadza kumutakura, vaazotakurwa nevarume 3 but aingopupuma furorere. Tamubvisa motikari vatamuisa pasaidhi. Tichimuisa pasaidhi, murume wacho achifonawo sister yangu inonzi Sylvia ichisvikawo achiti kochii. Murume uya akati ngatimbokwidzai pamufuro uri kubuda kwaari kuita, ngatimbokwidzai kuenda kupi kudenga kwenyu because togara kudenga ku4th floor. Vakabva vamutakura, vandatakura zvinhu zvake zvanga anazvo. Tichisvika mumba takabva tamupinza mumba mutoilet, vatawaridza tauro, vatatora kapu because mama wacho aiti kana alright sezvo uri wega kudai mutorei mukaka, ende handisina mukaka wacho. Zvikanzi chitora salt nemvura inodziya umumwise. Takatirai kumumwisa, ndakatirai kumuuyu but hapana zvazvaimboita kana kuchinja. Kudzi wacho kutirai kumupa cooking oil, zvainzi kana munhu amwa poison unomupa cooking oil. Cooking oil yaya kumuisa, panga pasina kana cooking oil yaipinda yaibuda nemumunhu. Saka muflat mandikazoenda ndanga ndiri